Udongozgoti ndinoti. Ah, nai madzibaba. Ko imimi na madzime poriketi lingirenyu ndirei. Maakundirasa manje. Nyatsotaureka pane nyei. Ha ndirikuzwa sendinotsva. Watova kafanei. Hakuna ndidaro basibineji. Ii ndikudikitira ndipewo mvura. Ko chiko naisa mutoko. Po here manje. Waakuvhurikere wangu. Chamwari poriketi ndo chimoko changu chandenge ndakatizira meoshomore mazuva echirasti ye. Ndipo pande kufonera pa ndichiti ndine chibage chiri kuno icho ndiri kudya chiri chinyoro. Haiwe Tokyo. Saka urikureva kuti wakatotokonyera chiri chinyoro here pai? Haa wangu sadaro iwe. Sawiro saro chichengeta wana wangu nomukadzi wangu. Ama wanu mwangu makarwe. Zvandakazoita kapai pai. Muzukuru ndakanomubata muchunoka. Vandamutarisa kumeso vandamuti urikuona inini. Urikuona iwewe kudhara ikoko. Haiwo sabhaize wewe. Ukuri akamana kaya kekunaka manenge kekudhemu kaya kaya. Ikako jaman soti tswa. Ona kamwana ndakango mudhabhura kairi katatu ndobva ndoona asina kana mezi fireman. Ndikati haa apa ndopwanya nemabhonzo ndakaenda. Hakana. Ungadanana nemwana akadariwo murasa iwewe. Prasinzi waka. Never cover book by its charge webata. Guri kutsvukira kunze. Mukati makazvara masvose. Plus ikandoda kukuudza kakutugara uchiziva kubva nhasi. Kuti kuseri kweguva kuna munamato mupfana wangu handitika. Ini mupfana wangu usatombotamba neupenyu. Upenyu damba rimwe webata. Ukaita zvokutamba nawaka unofaura mudikiti kanofushira kwazvinyengeroko. Iwe mudhare, thank man. Usadeda kuzviita kagroup leader life yangu. Handiti wakatadza kuita class monitor kuchikoroko. Wauda kutouya uchitozviita prefect yelife yangu panapa. Haa bho wangu, ndakuti hangu chika, ndingokuonesa somumwe wangu bhozi haa vanhu vari kurwara mumastreet umu. Zvanomuona ari achifamba murod kamo. Sandizvo zvaari chipariwu chaipo chaipo, so it's better kuti chika. Mutange henyu maenda chiku new start center maibata. Then henyu mozofambira chinyaya dzachona. Iwe, inonzi new start center mhani uchatinyadzisa tenda neokuhoterako. Wotanga kuti foko iye chinzi foko. Woti poko iye chinzi poko. Haa, pointi yangu matoe bata sekuru. Kuya asi sibine jeru ya rusko Mr. Mota kunge jaso startup. Iwe mdar, wakakwa nere wewe. Uda kutitsika yeri panapa. Toku putitsa. Haa, boys. Hasuna kumira mushi. Mukuteta majokes panapa. Aishi, kochiko mdar. Ah, iwe garwe. Unaka mdara rukudikitira we. Iwe mdara rukudikitira nechando chiriku echi wagwana. Iwe, imomira manu kufuna sina msoro. Chiko newewe. Kwa iwe sti binejika. Ezeka kudzika maka uvota breath in. Uvota nyakochi waka dzikama. Aha, boys. Kunzuko wakuna kumira mushe, boys. Aha, pagai pa guys. Hapane rie mprofito wa muno zia guys. Aha, boys, aha, ma wanai. Ah, ne baba bridge maya. Mkata musi makube mama jezo mpopo ere mimi. Mkutsa ka mprofita. Kosa mwimi nguwa ni mprofita nuri ya rani nuri rese. Po hiri. Aa, boys. Ma wani, amusiku mbunzgisa zurugu itike mimi. Ndrukuda uti nini ka? Kana pana anoziwa umu mprofita amuda izeka. Au ye pana bandi msire tumbe ya gabri ni. Aa, inina angu ka. Mtanda wandire mire. Aishi, shari ma wani. Asi mwe ya mtu eno wati zire rasta man. Aa, boys. Samtoko. Aa, samtoko. Samto kwa ita seko na isi biniji. Mazimai poriketi waka... Waka... Samto oko. Ata ureka ni jamani. Manje mukango kakama kakama toku batire seko. Get away man. Hey, bam nini. Dzikama ya nditika. Si biniji. Izaji kuna tata na mgrani yako ya bada. Dindo vatana ji. To batira na se. Kwa mazimai poriketi wa ita se. Kwa andini doku marero kwa taka vairi. Chiba gechi nyoro boys. Dedi muka ikani, kochiko chaitika naimi. Mati murumu wangu aita seko. Naimi nesu, saka mukuti murumu wangu wa kolapsa neiko. Aunzwa nani panapa. Acha muka ere, naimi maiwe kani. Mai wangu ini. Ah, kwe mambu ya murimuno. Isuka tatongo ya nasiba, kolapsa kwa tanga tiruku. Ah, kwa hasi toki irakara rapoy. Chii chirikumbo etika boys. Mukata apana mamera rukuti pambure eripa junishi. Garwe ukati tirisefi ere isu. Ndatongo fone roo pano kuti vauiswa pano ari unconscious. Murume wangu kani nai. Iiii. Haachinya rajenya amai oshomole. Abakaba ngatungo mire chi anachiremba kuti vauichi vaite basarao. Dini kana wakoma na wachingeva munga. Wadu dhuri nyaza wadu rumbu fambasi. Haa kudara iko kwa jamani. Ndrikuto gaya kubaya kunguo chukuza manje manje ka. Tineta go back to sender nekuti ndaona pano doka zwaka. Tese tinge tapera ukolapsa.
Usamudika zvako sike ininika ndikona hangu ngechi kwabva vakomana ka pane zvaitika chichedete koko bonzi ndambona mupanda regeka aitaura kuti ambona sibirini yasamutoko vari vese kuzasuku so I think apa kabva ngatingovamirira muketo tangira ipapo nai baba shomole ukuda kufa imba isati yamuzita rangu here nai Kaira kuteya shomba nemakabeji vamwe makati shiri yazofuta rekeni strategy strategy ndauya nechi strategy eka ndaisi watauira kuti shiri inozongofa inaro chete chete inozongofa.